iro one day randangospenda naye one day chete maside effects ndatomanzwa in fact one day anotombokwana it's like 1 hour ndangospenda naye 1 hour chete nandakutonzwa maside effects. I hope she forgives me wherever she is, that lady. Please mem dokumbiro mundiregerang. It wasn't my intention dokumbiro zvangu. So guys, nachitongo save her client regularly. This client walked in and achitoona boots munongoziva bata vaJehovah. Achitongoona achiti ndoda kutengera murume wangu boots chingowaradza budzi asiyana siyana. And coincidentally little brother yangu yabva yaita walk in Sean and skanzi bro wadika takamirirwa uno wakangana function yatufana kuita kuenda chichimba nangu ramachi 2 minutes mina ngosipedza kuseva chi client ndobva ndakubata weza. So she went on, that lady achita ndikuda but then ndoifarira ndogona kuifarira, but then iri New Balance like this but not these colors, ndoida iri pink exactly zvayakaita iri pink weza nchingomsave and you know how ndingoseva every client zviri normal and zviri equal. Then vava zoti ari tsoke ndichauya ndichazongoya naye mangwana. I think ndikangoya naye murume wangu ngosarudza yarita se yaari kuda zvinongoita se zvinongomeka sense and abva totena abva atanga kutoenda. Ndini uyu nchinonotsa tseke vaita kucheuka nimwe hasha mkwasha mukutaura inini shamwari unoziva ndaedza kuda kutsanangura but ndazama zvaramba guys imhosva haisi mhosva yangu, imhosva yasnake undergrass zvatohakira pese pandiri nenyu tseke nonotsa nobiwa.